But kuita mudhara muchibhaiza so. Ah, ndamhanya. Mhanya kumhanya takati na 8 panapa iwe mausvika na 11. Ah, very sorry. Tofamba sei kuhora iyi? Chama very sorry ndanonoka ndachiona ufu. Unochiona ufu? Eh, ufu wabuda. Wabuda kupi? Wabuda ufu. Ufu chaiwo chaiwo? Eh. Buda kupi? Ah. Ndatononoka ndichitori pamashops paOK apa. Ufu hwatobuda uko ndatonzi ah vaise vanga vatori ma N Richards umwe vanga vachitotaura kuti ufu hwabuda. Oh, Eh, mune ndafunga zimba. ndafunga pamwe ndini ndahuona wendega ka. Ufu hwatobuda hwaonekwa nevanhu vese kana maraini Ufu wawo. chaiwo chaiwo mudhara. Eh. Wabuda ufu. Zvamaita mudhara ka. Eh. Matogona chaiwo. Eh. Ini patiri pangu ka ufu hwawo hati pere. Saka takuita manje imi minji sara makanimira pano handiti. Ndakumbodini? Ndati rega ndimhanye ikoko. Wokanoona ufu hwabuda ufu. Ndonodini? Ndonotenga ndoti pa 10. Then toya tosangana free pana. Wo. Eh, imi modi mosara makanimira pana. Nokuti tangorega katamanya kunoita mudhiri uka. Tiri pangu hapana chiri. Hapana kai pekutangira wengete. Saka iwe chini ndimire pana pano. Ndo. Ndiwakutononoka manje. Aiwa. Kurumidza kudzoka shamwari. Ah, ndiwakutononoka manje. Ndakurumidza. Ndatozoona ndiwanonoka manje. Izvozvo hatiti. Uzo munhu akunonoka nematambudziko ekumba kwake uko. Ndikazvimirira izvozvo kuti munhu anononoka izvozvo. Ye mudhara waka. Tamba nevanhu zera rako handiti. Handizo zera rako handiti. Kana uchiona ndichitamba newe ka, usafuri pakuti mafriends handiti. Ndai ndokurova neri musoro. Ah, Unimhanyisa unimhanyisa ne- ne- ndokwa zvave. Ufu wacho uri kupiko? Ndisvika kuzi ufu wakasopesa kubuda last week. Ndara utamba nevanhu zera rako inokurova. Wanotarisa kupa iwe. Padhishi here kana pairi? Fanicha dziya mjambo noma ndatopinda ndopinda ndikatobvunza mamwe sister vave varimo vaipusha trolley ndikati ko ufu ndikati ufu hamuna ndikati ndanobvunza kutiri kusvika patiri chacho ndikazvonza pa ufu wakapedza kubuda last Iwe unononoka kuisa zvewe. Iyo ini ndanyatsotaura chokwadi wani. Handi president vakataura here kuti upfu uchabuda nepaMozambique apa nditi. Uchipinda muno muZimbabwe. Ini ndatohuona upfu huchinyatsobuda paTV huchipinda. Watopinda muManica border post paya. Handiti. PaTV ndatohuona upfu hwabuda paTV. Bvunza vanhu kuti havana kuona paTV here upfu huchibuda. Saka mudhara ufu Uchabuda upfu hwabuda. Watopinda zvoti pamwe zvo hwamarondera kana marusape umu. Saka mudhara ufu hwauri ukaona paTV. Eh, wabuda kumanika watova mumamutare. Kachongweka kari chitamba tese ka mamwe maskechi ka sati ziye mamwe maskechi. Hande kubasa apa. Hande kubasa uku. Hande kubasa shamwari. Ah. Ndo zvatee tisingadiyo no. Ufu ndataura kuti ufu hamuna. Apa apa ndikamira apa handiti. Ufu wabuda watobva kumanika ukatopinda mamutare. Iwe uzo munhu wakuti kuwamumanyira ufu ma maeni Richard. Ufu vanhu vakuona ufu uchibuda mupa TV apa. Uzo munhu wakutaura kuti kwanzi ufu hauna kubuda. Ndanotsvaka ufu maturo. Ndanotsvaka ufu maturo ndataura kuti ufu wabuda pa TV. Ah. Hande kubasa. Tiri chifinu handikumbuke, chero mukandivenga handikumbuke.